The Electoral Commission of Namibia, ECN, has issued a firm denial against allegations linking Zimbabwean businessman Wikino Chivayo to the printing of Namibia's ballot papers for the upcoming 2024 presidential and national assembly elections. Sabina mashoko atona kuti vanorwa media release our dated musi 18 vatira mashoko kuti aiwa Chivayo haana kana kupuwa tenda. Mashoko amuri kuona afambira achitendera pasocial media ndine manoti subscribe or like or turn on the bell kuti tipinda panapa vanyora vachi the contract valued at 6.26 million was awarded to South African-based Renform CC, a reputable firm with a solid track record in printing electoral materials for over 70 elections across the African continent. The ECN clarified that the Renform CC is not affiliated with Chivayo, who is controversially associated with the corruption in Zimbabwe. According to the ECN, these allegations are part of a broader misinformation campaign intended to sow distrust in Namibia's electoral process. The Electoral Commission of Namibia, ECN, unequivocally refutes the malicious and baseless allegations being circulated regarding the award of the contract for the procurement of ballot papers for the November 2024 presidential and national assembly elections, the ECN stated. However, the ECN responded directly to these concerns, reaffirming that Renform CC is a South African company completely independent from any Zimbabwean entities or individuals. They clarified the Renform CC is a South African company, not a Zimbabwean company, and boasts a solid track record of printing ballot papers for over 70 elections on the continent in the past 20 years. Ndo mashoko anobuda mustatement anobutsana kuona kuNamibia vachiti aiwa hatina kana kumbopa Wikino Chivayo this tender, but munoona kuti aiwa panhau dzema-elections emugore rapfuura tinoti ma-allegations ekunzi mukomana uyu ndiye akarana ma-elections emunyika yeZimbabwe. Tinoti zita reRenform CC aiwa raiva included pama-audios akacirculata neinformation yaingoputika ichingobuda mugore rapfuura. Panapa tiona vakomana vekuNamibia vanouya vachizvidefenda vachiti aiwa isusu takanopa this tender kune South African company not kune an individual ari munyika yeZimbabwe. Anova kuti aiwa vanhu vagara munyika yeZimbabwe mufambisa kwavari kuita nhau vari kuti aiwa vakomana aka aiwa tenda yatoenda aiwa kuna naWikino Chivayo anoda kuti vakomana vari linked kuna naRenform CC. Kutidza mafunguro enyu mutudi pamusoro pechitiko ichona vakomana ava vacho vachidismissa ma-allegations awa. Pinda comment section medu kutidza mafunguro enyu, subscribe or like and turn on the bell.